Yo, it's the for Ricky man again. Big up Justin, big up Triggers. Shakes on the beat. Big up Petro Vibes. Boys zangu, izi zimanyanya. Aungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Imi amungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Zviri zvengoma ndakazvarirwa mwazviri, ndine zvimapatani hopo zvimaskiri. I'm still rolling, kurola kunge vhiri. Inzwai saundi ndazonyora wiri. Vamwe vangu ndazviona mune mapitikoti, noya kwandiri muchita kunge renikoti, nemabhurugwa anoita kunge mabhambishoti. Wani wenyu ndiri kumutaga itori tageti. Aungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Imi amungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Ndokaunu kavo vanoita zvechimero, avadi kundiona ndichitamba nemagero. Shuwiro yavo kundidzikisira chikero, naMwari wangu azviperi zvakadero. Mangoma ndakatanga ndiri geji 1, ndisati ndatoziva kurova juni, ndisati ndazigona zvekudaira foni, asi nhasi pamajuni ndi number 1. Aungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Imi amungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Zviri zvengoma ndakazvarirwa mwazviri, ndine zvimapatani hopo zvimaskiri. I'm still rolling, kurola kunge vhiri. Inzwai saundi ndazonyora wiri. Vamwe vangu ndazviona mune mapitikoti, noya kwandiri muchita kunge renikoti, nemabhurugwa anoita kunge mabhambishoti. Wani wenyu ndiri kumutaga itori tageti. Aungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Imi amungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Ndokaunu kavo vanoita zvechimero, avadi kundiona ndichitamba nemagero. Shuwiro yavo kundidzikisira chikero, naMwari wangu azviperi zvakadero. Mangoma ndakatanga ndiri geji 1, ndisati ndatoziva kurova juni, ndisati ndazigona zvekudaira foni, asi nhasi pamajuni ndi number 1. Aungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani. Imi amungavuriwe na Germany, kuita group rekundinyaya imikamani. Kudai zvidzve basa muri mafomani, adimini ari mukuru wekambani.